Nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwe dombo ndiwike, ndimwe mutungamire, Tenzi nditungamire, semwana awonyaradza unganyaradze nyanga, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwi Tenzi wenyanga, Tenzi nditungamire, apo ndasvika nyanza, mananda aondityisa, handichina zororo, ndotsamira kunemwe, ngandinzwe imwi muti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo, ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazisai vateereri. Makadii vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda. Tine musoro wenyaya nhasi uri kutiwo ungazive sei kuti church ine mweya waMwari. Ndizvozvo. Ehe, ndo musoro wenyaya watiri kuda kuti Toda kuti tibva tapinda muchidzidzo icho. Zvakakosha kuti tizive nyaya iyi. Zviri kubva pakutaura kwatinoita vateereri muchiisa mibvunzo kuti but chakakosha hakusi kwekuti here pane mweya waMwari ndo panenge pari correct, zvimwe zvese tosiyana nazvo. Pfungwa iyi inenge ichibva pana Romans. Pastor, torai Bhaibheri renyu, tipinde mukati mechidzidzo. Tinokurudzira vateereri, edzaiwo kunyora mavhesi patinenge tichadzokorora kairi paya. Zvinonyanya kupinda mupfungwa dzako ukanyora wega mavhesi, kana paine mukana wokuti unyore kudaro. Romans chapter 8 verse 14. VaRoma 8 vhesi ndeya 14. Nokuti vose vanotungamirirwa nomweya waMwari ndivo vana vaMwari. Bhaibheri riri kutoisawo pachena kuti vanotungamirirwa nemweya waMwari, the Spirit of God, the Holy Spirit, ndo vanonzi vana vaMwari. Saka zviri kubva zvaita kunge zvinonzi munhu ukangoziva bedzi pane mweya waMwari, zvatonaka. Saka muri kuona, mufundisi, nyaya iyi yakakosha kuti tione kuti unozoziva sei kuti kuti pana pane pachechi apa pane mweya waMwari, kana kuti munhu uyu ane mweya waMwari, because Bhaibheri rabva ratoti pane mweya waMwari ndiye atori mwana waMwari. Saka zvakakosha because ndofunga ndo pangatoda kumhanyira munhu wese panenge paine mweya waMwari. Saka maitiro atoda kuita vateereri, toda kuongorora mumwe muenzaniso uri mubhaibheri, maitiro akaita mweya waMwari pamunhu iyeye. Zvinogona kubva zvaisa pachena kuti ungazivawo sei kuti apa paita mweya waMwari. Munhu watoda kuongorora nezvake muchinguva chishoma shoma ndimambo wekutanga wokwaIsraeri ainzi Sauro, King Saul. Ndoda kuti muone, tiverenge nyaya yake inowanikwa kuna First Samuel chapter 15. Munogona kuzoverenga chapter yacho yese vateereri, First Samuel chapter 15, but mufundisi, verengai vhesi 1 kusvika pa3. Samueri wokutanga 15 vhesi 1. Zvino Samueri akati kuna Sauro, "Jehovha wakandituma kuti ndikuzodze uve mambo wavanhu vake ivo vaIsraeri. Naizvozvo zvino chinzwa mashoko aJehovha. Zvanzi naJehovha wehondo, ndakacherekedza zvakaitirwa Israeri navaAmareki, kuti wakavadzivirira panzira nguva yokubva kwavo Ijipita. Zvino chienda undokunda vaAmareki, uparadze chose zvose zvavanazvo. Usavarega, asi uuraya varume navakadzi vose, navacheche navanomwa, nemombe namakwai namakamera nembongoro." Ndimambo aitumwa kunoita basa naMwari, pastor. Saka anga anzi, "Mambo Sauro, pane zvandakaona zvakaitwa nerudzi rwevaamereki. Pamaibva kuEgypt, ana sekuru enyu pavaibva kuEgypt, vaivadziirira kuti vasafambe rwendo rwavo rwekuenda kuKenani. Saka it's right time manje, enda unoparadza rudzi irworwo rwese, mombe dzavo zvese, enda unoparadza, usasiye kana chimwe chinhu. Pfungwa iyo yaive yambotaurwa naMwari kuna Deuteronomy 25. Verengai, ndaona muda kutaura pavhesi 19. Imboverengai Deuteronomy 25 vhesi 19. Deuteronomy 25 vhesi 19. Yes. Zvino kana Jehovha Mwari wako akupa zororo pavavengi vako vose vanokupoteredza panyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako ive nhaka yako, unofanira kubvisa pasi pokudenga zvose zvinorangaridza Amareki. Usakangamwa. Ehe, Mwari anga akatofanotsidza nyaya yepasta kuti rudzi rwevaamaraki ndoda kuti ruzoparadzwa. Chimboendai henyu munosvika kuKenani, kana maane minda yenyu mavaka, please muzodhila nevaamareki. Ndo basa raari kutumwa iri. But pakaenda mambo Sauro, mufundisi, haana kunoita zvataurwa izvi. Muri kuona kuti inyaya yange yakatsidzwa kare. Yange Mwari yakatsidzwa. achitoti vanhu ndatovamaka, please ndoda vadhiliwe navo. Iye kwaakuenda kuya kunorwa nevaamareki. Ndobva aenda kunorwa nevaamareki, but haana kuparadza zvinhu zvese. Akasiya dzimwe mombe dzakakora, ndobva asiya namambo wacho wevaamareki ari mupenyu. Hanzi ndobva Achiitire izvi. Ndobva Mwari, chiverengai, handei pana First Samuel papo muone. Verengai vhesi 7 kusvika pa9. First Samuel 15. Vhesi 7 kusvika pa9. Vhesi ya7. Ipapo Sauro akaparadza vaAmareki kubva paHavira kusvikira paShuri pakatarisana neIjipiti. Akabata Agagi mambo wavaAmareki achiri mupenyu, akaparadza vanhu vose chose neminondo inopinza. Asi Sauro navanhu vakarega Agagi namakwai akaisvonaka nedzimwe mombe nezvimwe zvakakora namakwayana nezvose zvakanga zvakanaka. Vakaramba kuzviparadza chose, asi zvose zvavakazvidza zvakanga zvisino kunaka ndizvo zvavakaparadza chose. Ehe. Kana vateereri mateerera pasta pavanga vachiverenga, muri kunzwa panzi vakaramba kuzviparadza. Bhaibheri riri kuburitsa pfungwa yekuti vanyatsoudzwa kunzi paradzai, but ivo vazonoona dzakakora, ndobva vati, ah, idzi isai paside. Namambo wacho wevaAmareki ndobva vamusiya ari mupenyu. Ko vaimusiyirei ari mupenyu? Handizozive pana mambo, asi tsika yaiveko nguva iyi, ndofunga mambo yaive wei yekuti usikoratidza vasara kumusha Oh, alright. Kuti kuti tamukunda. Tamukunda uyu. Kana muchifunga ndine nhamba, because Sauro aive nemanyawe. Saka idzo dzakakora idzo, muchazoona kuti vaisiyirei dziri dzipenyu pandima yamuchaverenga. But Mwari akabva ati, nhaiwe Samueri, ndiye aive muprofita waMwari, munhu uyo watakazodzaka atoramba kunditeerera. Hanzi Samueri akarara achinamata, pasta. Kunamatira Sauro. Kunamatira Sauro. Kuti kochiko munhu audzwa zviri straight unzi paradza zvese? Saka hanzi kwaedza, Sauro anga asina kugadzikana. Hanzi aifamba cross country nyika yese kuratidza kuti mandinzwa here, ndakabva kuhondo kuyako. Handobva asangana naSamueri, kwakubvunzwa kunzi, ah, ko rwendo rwakafamba sei? Zvikanzi, Mwari ngaaropafadzwe. Takaita. Takaita zvamakatiudza. Zvikanzi, iwe uri kuti kudii kwewe? Zvikanzi, Mwari ngaakudzwe, takaita zvamakatiudza zvese. Verengai munzwe pavhesi 13 na15. Muna Samueri imomo. Muna Samueri 15 imomo. First Samuel 15. Vhesi 13 kusvika pa15. Vhesi ya13. Yes. Samueri akasvika kuna Sauro. Sauro akati kwaari, Jehovha ngaakuropafadze, ndaita sezvandakarayirwa naJehovha. Samueri akati, ko kuchema uku kwamakwai munzeve dzangu nokukuma kwemombe kwandinonzwa kunoti kudiniko? Sauro akati, vabva nazvo kuvaamareki, nokuti vanhu havana kuuraya makwai akaisvonaka nenzombe kuti vabayire Jehovha wenyu, asi zvimwe zvose takazviparadza chose. Mazoona reason yacho, mainzwa yanzi kudii? Anzi takaregerera kuti tigosvikozviita zvipiriso kuna Mwari. Ehe, muri kuona zviri kuitika, vateereri? Anzi paradza zvose, ivo ndobva vati, no, idzi dzakanyanyokora idzi, gatisevhe dzedu dziri kumatanga. Tishandise dzatawana idzi kuitira kuti tigodzibayira kuna Mwari. Varida kunamata Mwari, asi havasi kuteerera Mwari. Mwari atiparadza, ivo vari kuti ayewa, izvi hatitoda kuparadza, toda kuzvishandisa kukunamata imimi Mwari wacho. Zvikanzi nemuprofita wamwari Samueri, ndiri kunzwa kukuma. Zvikanzi ehe, izvo aiwa, izvo hazvina kuurayiwa izvo, handi muri kuzwera? Asi ari kuti ndaita zvandakadii? Zvandakaudzwa. Zvandakaudzwa. Chiverengai kutangira vhesi 18 musvike pa21, muone mafambiro ari kuita nyaya iyi. 1 Samuel 15, vhesi 18 kusvika pa21. Vhesi ya18: Jehovha akakutuma parwendo akati, "Enda uparadze chose vatadzi, ivo vaAmareki, urwe navo kusvikira vapera." Zvino wakaregereiko kuteerera inzwi raJehovha? Asi wakamhanyira zvakapambwa, ukaita zvakaipa pamberi paJehovha. Sauro akati kuna Samueri, "Zviro kwazvo ndakateerera inzwi raJehovha, ndikaenda nenzira yandakanga ndatumwa naJehovha, ndikauya naAgagi mambo wavaAmareki, ndikaparadza vaAmareki chose. Asi vanhu ndivo vakatora zvakapambwa, iwo makwai nenzombe nezvakanaka pazvinhu zvakanga zvatsaurwa, kuti vabayire Jehovha Mwari wenyu paGirigari." Ari kuita nharo. Kuti handisirini. Handisirini. Ari kutonzi aiwa, wange wanzi unodai, iwe ndiwe mambo ari kutungamira. Iye akuita kunge zvinonzi akakundwa nepeer pressure. Alright, kuti vanhu vamukunda simba. Kuti vanhu vandikunda simba, ndo vati izvi, handei tinozviita zvipiriso kuna Mwari, asi inini ndakateerera. Zvikanzi aiwa ka, kutoita ikoko hakuzi kuteerera. Hamino kwamuri vateerera, hazvisi hazvo pachidzidzo. Peer pressure haifaniri kuita kuti musateerere Mwari. Kureva kuti zvaunokurudzirwa nemabhururu ako. Nemabhururu ako, kuti inini hangu ndendatonyatsozvinzwa zvinodiwa naMwari, but kungoti kumba kwedu anodai, kungoti shamwari dzangu dzinodai. Saka chandinoda kuti muone, mufundisi, muri kuona here kuti mambo uyu aratidzwa paakanganisa, kunzi ndati muparadzi? NaSamuel ka? Ehe. Aratidzwa. Aparatidzwa, haazi kubvuma. Muri kupaonaka? Ane tsanangudzo dzake. Ane tsanangudzo. Ndobva aratidzwa futi, ndobva aramba achiti aiwa, handini, vanhu vauya nazvo. Saka zviri kuita mambo Sauro, mufundisi, zviri kunosvika inonzi disobedience, handiti ka? Ndo yaatanga aita, but nenga rekuti ari kuoneswa, oramba achiita nharo, inoenda imwe stage inenge yakunzi rebellion. Haminoti mungati kudii? Saka pekutanga chatanga kusateerera. Kusateerera. Alright. Then panharo dzaaita idzo, ndo dzaakuenda padanho rekumukira Mwari. Kumukira, kupanduka, rebellion, ndo mafambiro ari kuita. Saka inzwai ichitsanangurwa nyaya. Saka aramba ari kuti ndakateerera. Onzi kuAgagi mupenyu uyu nezvipfuyo, kuti aiwa, vanhu vati ngatiuyei nazvo tiite zvibayiro kuna Mwari. Muri kuona here kuti nemateereri, rebellion iri kuitwa namambo Sauro nevanhu, ari kuiita achiti nekuti ndoda kuzonamata Mwari nemhuka dzandisina kuuraya? Haasi kuita rebellion kuti arida kunopira midzimu. Ari kutoita ari muchechi. Ari kuita ari muchechi, exactly, ndo language yacho chaiyo. Ari kuita rebellion ari muchechi, kuti zvataurwa haasi kuzviita, but zvaari kuita zviri wrong. Ari kuti ndiri kuzviitira imimi Mwari wacho futi. Saka nyaya yacho inobva yanetsa. Ndoda kuti muone mafambiro ainoita. Chiverengai vhesi 22 na23, munzwe mashoko anotaurwa ipapo. 1 Samuel 15? Yes. Verse 22. Samueri akati, "Ko Jehovha ungafarira zvipiriso zvinopiswa nezvibayiro sezvaanofarira kuteerera inzwi raJehovha here? Tarira, kuteerera kunokunda zvibayiro, nekunzwa kunokunda mafuta amakondobwe. Nokuti kumukira Jehovha kwakafanana nechivi chokuvuka, uye kusindimara kwakafanana nokunamata zvifananidzo neterafimu. Zvawakaramba shoko raJehovha, naiye wakurambavo kuti urege kuva mambo." Manzwa kuti paakunzi kusindimara ka? Ari kunzi disobedience nekusindimara kwawaita zvatosimilar to witchcraft. Kureva kuti kusateerera kuri kufananidzwa neuroyi. Neuroyi, ndizvozvo. Muchazoona pandima, imufundisi, nemuateerere, kuti zvinozonosvika pauroyi pakudii. Ehe, haasi kuteerera. In other words, topa muenzaniso wekuti iko pasi, orit, ngatipe wakajairika unozikanwa nevateereri edu, nyaya iya yekudzosera chegumi kuna Mwari, kuti panonzi 1/10 ndeyaJehovha. Iwowo wonyatsodzidza, wobva wati, asi inini ndoda kutopa 1/10 iyoyo pane vanhu vandakaona vanotambura. Ani munoziva here kuti kupa vanotambura zviri muBhaibheri? Zviri muBhaibheri. Ani Asi mazona? havapuwe 1/10. Asi havapiwe 1/10. Chegumi ndechamwari. Iwo bva wati, aiwa, but still ndiri kutobatsira vanhu vaMwari. Irebellion iyoyo. Uri kuzviita uri muchechi, but hausi kuda kuteerera zvakataurwa. Hani mukona ndozvikunzi zvinonofanana neuroyi. Saka zvanetsa kudaroka. Sauro akazoudzwa, akanzi, zvazvaakuita ka, iwe hauteereri, Mwari akubvisa umambo kwauri, akupa kune mumwe anoteerera. Saka paakaona kuti chikunja chaakuenda manje, Chaakuenda, eh. ndopaakaita kunge ateerera, yet it was just regret. Ingoverengai munzwe, tisati tanzwa kambo. Muverenge pana vhesi ya24 kusvika pa29. Ya 1 Samuel 15, verse 24. Ingosvikai pa25. Ipapo Timbonzwa Sauro kambo. akati kuna Samueri, "Ndakatadza, nokuti ndakadarika murayiro waJehovha uye namashoko enyu, nokuti ndakatya vanhu ndikateerera manzwi avo. Zvino ndinokumbira kuti mundikangamwirewo zvivi zvangu, mudzoke neni ndinamate kuna Jehovha." Chimboimiro yakadaro, tosikotangira ipapapo. Ateereri, rambai muri pachirongwa. Ndiani achaenda kunodzikinura pasi, pasi rine chitema? Jesu akauya pasi kuzotifira. Tinomuchingamidzai vateereri, tichienderera mberi nehurukuro yedu. Ungazive sei kuti chechi ine mweya waMwari? Yes. Saka patasiyira, pastor, Mambo Sauro anga aratidzwa kukanganisa kwaaita nemuprofita Samuel. Haana kuteerera, ndobva aratidzwa futi kunzi Mwari haanyanye kufarira masacrifice, chaanonyanyoda iobedience. Haana kuteerera kusvika atozoudzwa kunzi kusindimara kwauri kuita zvakafanana neuroyi. Saka zvadaro, audzwa manje kuti Mwari akubvisa umambo kwauri, akupa mumwe, ndopaakaona kuti aa, nyaya iyi yakutokonzera kuti ndishaye umambo. Zvikanzi aiwa, chiregai kudaroka pamberi pevanhu, papakawanda vanhu. Zvikanzi aiwa, chiregai kudaro. Saka ukazoverenga nyaya yacho yese ichipera, vateereri, akatozobata bhachi remuprofita, ndobva rabvaruka. Zvikanzi kubvaruka kwaraita, watobvarurwa, umambo hausipo. Zvikanzi please, chiregai kudaro pamberi pevanhu. Saka Samueri akatozoonwa zveshuwa hazvichaite, kwakungoita kunge vachiri chinhu one, but achinyatsoziva kuti mambo havateereri. Saka chiverengai munzwe magumo acho, pavhesi ya30 na31. 1 Samuel 15. Vhesi 30 na31. Ipapo iye akati, "Ndakatadza hangu, asi ndikudze henyu pamberi pavakuru vangu napamberi paIsraeri, mudzoke neni ndinamate kuna Jehovha Mwari wenyu." Naizvozvo Samueri akadzoka akaenda naSauro. Sauro akanamata kuna Jehovha. Muri kuona kuti munhu anotya vanhu kupfuura Mwari. Aona kuti manje muprofita waMwari, because aiziva kuti Samueri muprofita waMwari. Saka dai muprofita akabva atongoenda akatsamwa, zvaibva zvaoneka kunyika Kuvanhu. yese kuti mambo wedu vasiwa nemuprofita. Saka mubva achema chema, zvikanzi chingodai. But muri kuona here kuti vanhu ndo zvatinenge tiri, kuti kuvanhu toda kuti zvisaite kunge problem, asi kuna Mwari hatidi kugadzirisa marelations edu? Saka nyaya yacho yakabva yapera yakadaro. Kubvira day iroro havana kuzoonana Samuel naSauro kusvikira achifa. Saka pandoda kuti muchiona manje kuti nyaya yedu ibude zvakanaka, kuti ungazive sei kuti chechi ine mweya waMwari, ndoda kuti muone zvakachiitika kuna Sauro mushure mekusindimara uku, kuti Bhaibheri rinoti kudii. Takatarisa nyaya yemweya manje, mweya mutsvene waMwari. Taakuverengerwa pana 1 Samuel 16 vhesi ya13 na14. 1 Samuel 16 verse 13. Ipapo Samueri akatora gonamombe ramafuta, akamuzodza pakati pehama dzake. Mweya waJehovha akauya pamusoro paDhavhidhi nesimba kubva pazuva iroro zvichienda mberi. Zvino Samueri akasimuka akaenda Rama. Zvino mweya waJehovha wakanga abva kuna Sauro. Mweya wakaipa wakanga watumwa naJehovha ukamuvhundutsa. Right, kana mateerera zvakanaka, vateereri, pabuda pfungwa yekuti Mwari akabva anozodza David kuti ave mambo. Ndobva panzi mweya waMwari wakabva waenda pana David munguva yaakazodzwa kuti ave mambo. But pabva panzi futi nevhesi renge richiteera, mweya waMwari wakabva kuna Sauro. Kuna Sauro. Pakabviswa mweya waMwari kuna Sauro, pakabva pauya mweya waimutambudza. Mweya mweya wetsvina. Saka mukanyaya kadiki katadzidzaka, zviri kunoisa pachena kuti kusindimara kwakaitwa namambo Sauro kwakabvisa mweya waMwari paari, ndobva kwatendera kuti kuuye mweya wetsvina paari. Isaiwo nemashoko enyu, pastor. Kuti kusateerera kwaakaita kwakatsamwisa Mwari, saka ndo zvakaita kuti mweya mutsvene waMwari ubve kuna Sauro, nekuti mweya mutsvene haagare pamunhu asingateerere. Saka asi munhu hapana anogara asina mweya uri paari. Saka pakangobva mweya waMwari, mweya wakaipa wakabva wauya paari. Exactly. Saka patiri kudzidza kuti ungazive sei kuti chechi ine mweya kana kuti munhu uyu ane mweya waMwari, ngazvibva zvajeka kwamuri vateereri kuti hapana pasina mweya. Hapana pasina mweya, but isi toda pane mweya wani? WaMwari. WaMwari, ehe. Plus pamwe, pastor ka, mati mweya waMwari haugari pamunhu asingateereri. Asingateereri. Ndizvozvo, but vandudzai muti anosindimara, nekuti dambudziko rakaita mambo Sauro nemuateereri harisi rekuti haana kuuraya makwai ese apo anga atovhiringa. Akazoita dambudziko pakunzi audzwa kunzi wakanganisa. Iye ndobva aramba iti handina kukanganisa, achiedza kutsvaga tsananguro. Ehe, saka kumbokundikana hachisi chinhu chekuti tibva tati chinobvisa mweya waMwari pauri. But kusindimara waratidzwa kunzi apa pane era, iwe woramba uchiti pari correct, ndo zviri kubuda mundima iyi, kuti mweya waMwari unobva, pobva pauya mweya wetsvina. Iwo mweya waMwari unopiwa vanhu vakaita sei, pastor? Apa taona chinoubvisa. Handiti Kusateerera kusateerera nekusindimara. Ukangobva hausare uri vacant, panouya mweya wechii? Mweya Wetsvina. Ko iwo unombopiwa vakaita sei? Mweya mutsvene. Mweya mutsvene uyu, Mabasa 5 verse 32, 32, pastor. Mabasa 5 Verse 32. Verse ya32. Yes, pastor. Isu tiri zvapupu zvamashoko iwayo, nomweya mutsvenewo wavakapiwa naMwari ivo vanomuteerera. Right, saka condition imwe yakutobuda panapa, vateereri, tombosiya pekuti unobva zvazoita sei. Taakutanga kwekutanga manje, mweya mutsvene unopiwa ivo vanomuteerera. Kuti kudii, pastor? Kuti Mwari ane zvaakarayira zvinofanira kuitwa nevana vake. Yes, pastor. Saka mweya mutsvene unopiwa kuti ubatsire vanhu kuita zvinodiwa naMwari, asi unopiwa vari kuda kuzviita. Saka vasingadi kuita zvinodiwa naMwari, mweya mutsvene haana chikonzero chekugara mavari. Yes, saka ungazive sei kuti chechi ine mweya waMwari? Chekutanga ndechekutoti kana iri kushingaira kuita zvakarayirwa naMwari, so far panoratidza kuti Mwari anotendera mweya wake mutsvene kushanda nemunhu iyeye kana nekereke iyoyo. Zvinenge zvichiita kaitiro kapi? Pane rimwe ndima mubhaibheri, pastor, pana John 14, ine kakutsanangura kainoita nyaya iyoyo yekuteerera nemweya mutsvene. John 14 verse 15 kusvika pa17. John 14 verse 15: "Kana muchindida, muchachengeta mirayiro yangu. Neni ndichakumbira Baba, vachakupai mumwe munyaradzi kuti agare nemi nokusingaperi. Ndiye mweya wazvokwadi. Nyika haigoni kumugamuchira, nokuti haimuvoni kana kumuziva. Imi munomuziva, nokuti ugere nemi, uchava mukati menyu." Hameno kana mabata pfungwa dzakakosha idzi, pastor. Patanga panzi kana muchindida, muchachengeta mirayiro yangu. Handiti ka? Ndobva pazonzi neni ndichakumbira kuna Baba, vokupai mweya munyaradzi, ndo Holy Spirit Ndomweya yatiri kutaura. Mutsvene, ehe. Zvikanzi nyika haigone kumuziva nekuti haimuone, asi imi munomuziva nekuti agere mukati menyu. Saka pfungwa dzabuda apa, pastor, yekutanga ndeyekuti chinoda kutanga chaitwa kuita mitemo yaMwari. Okay, saka munhu ngaanzwe chidiso chekuita zvinodiwa naMwari. Ehe, munhu zvese nekereke, because tiri kutarisa kereke nemunhu. Saka munoziva here kuti, pastor, kuti kune zvimiro zviri munyika yezvino zvekuti vanhu vari comfortable kuita mitemo yechechi kupfuura yaMwari? Muri kunyatsorevei, mufundisi? Kuti pane zviga netunhu tunofanira kuteedzwa twekuti ukaona vanhu vachiteedza unogona kutofunga kuti zvine vhesi. Ndinogona kushaya Asi hangu zviri zvisungo zvemuchechi. Zviri zvisungo zvemuchechi, asi zvisina kana tsigiro yebhaibheri. Zvine tsigiro yebhaibheri vanhu vasingaite. Saka pfungwa yandoda kungoburitsa apa ndeyekuti chimwe chinoita kuti Mwari atipe mweya wake mutsvene kuchengeta mitemo yaJesu, yaMwari, kwete zvisungo zvevanhu. Zvechechi. Ehe, ndogona kushaya yangu mienzaniso. Chechipiri, hanzi kana madaro, zvinova nyore kuna Jesu muumwari hwavo kuti vatendere mweya mutsvene ushande nevanhu vakadaro. Zvikanzi chimwe manje pari tricky patinoda kunyanyaita, hanzi nyaya yemweya mutsvene iyi, nyika haiuzive mweya mutsvene because haiuone. Kuti iwe kupastor? Nekuti mweya mutsvene ndiMwari. Yes, pastor. Saka kana vanhu, kana zvichinzi nyika, hazvisi kurehwa ivhu nemiti. Zviri kurehwa vanhu vasina chekuita naMwari. Havangamuziye because havanei naye. Kunyangwe arimo mukati menyika. Havanei naye. Havanei naye. Pazotaurwa futi imwe pfungwa yakakosha, vateereri. Hanzi chimwe chinoita kuti nyika kana kuti ruzhinji rwevanhu musazive kuti apa pane mweya mutsvene waMwari ndechekuti mweya mutsvene haaoneke. Kureva kuti haaite Ndoti kudiko, haaite maactions atajaira. Haaite maaction atajaira. Toti kudii, pastor, kuti vanhu ka vanoasosieta pane mweya mutsvene waMwari ka paine zvaiitika zvatonyatsooneka nemaziso, voti, "Hei." Anenge akonzeresa zvimwe zvinhu kuti zviitike. Ehe, vanhu voti, "Hei." Saka kwavari vanhu vanobva vati chii? Mweya mutsvene waMwari. Mutsvene Saka adarisa. uyu wemubhaibheri wabva wati nzvee. Uyu manje, uyu hanzi hauite. Hauoneke saizvozvo. Hauoneke saizvo. Hanzi saka vanhu vakawanda paine confusion yekuti mweya mutsvene ndeupi. Hanzi haunyanyeite tunenge tumaaction twakadaro, but hanzi kune vanonamata haizi problem, because utori ugere mukati mevanotenda. Patsanangurei ipapapo. Kureva kuti mweya mutsvene hatifaniri kuutsvaga mune zviitiko zvekuti kana pakaitika chakati, Kunge masaramusi kana ehe. Toti ndo pane mweya waMwari. Asi mweya mutsvene unouya pavatendi vanoteerera Mwari. Saka chimwe chinhu chinoratidza kuti uripo kuteerera Kuteerera kunenge kuchitoita vanhu. Ehe, ukangoenda kumaaction manje ka, unopedzisira waakuziva pasiripo, because hanzi nyika ndo inotoda zvinooneka, but imimi vekuchechi musatsvage zvinoonekwa, nekuti mweya mutsvene anoswogara mukati menyu. Kureva kuti panogona kuitika maaction asi iyo mweya asipo. Asipo, because hanzi condition yake hombe yekuti vateereri mubate, anouya pane vanoteerera. Anopiwa vanoteerera. Maybe pfungwa iyoyo iverengei kuna First John chapter 3 verse 24. Unochengeta mirayiro yake unogara maari, naiye maari. Ndizvo zvatinoziva nazvo kuti unogara matiri, nomweya waakatipa. Iri vhesi riri kubva raita kunge rapedza hurukuro. Marinzwo, vateereri? Hanzi ndizvo zvatinoziva nazvo kuti mweya wake unogara matiri, kana tichichengeta mitemo yaMwari. Maiona proof isingarasiseka. Tikatsvaga proof yaine maactions kana kuti mamiracle kana kuti zvinovhundutsa maziso zviya, tinorasika. Why pakakosha, pastor? Because zvabuda mundima yamaverenga yakuti munhu haagare pasina mumwe mweya uripo. Alright, kureva kuti hapana kana pasina mweya waMwari, pane mweya wetsvina. Pane mweya wetsvina. Saka waMwari uri kubva wati, "Inini hangu ndinoshanda nevanoteerera." Hani mazvonaka, vane shungu yekuita zvarayirwa naMwari. Kureva kuti pakazoita zvimwewo, asi first condition ichishayikwa, pane paakutyisa, pastor. Pane paakutyisa. Verengai munzwe ichitsimbidzwa pana First John 2 vhesi ya4 na6. Johani wokutanga 2 vhesi ya4: "Uyo unoti, 'Ndinomuziva,' asingachengeti mirayiro yake, murevi wenhema, zvokwadi haizi maari. Uyo unoti, 'Ndinogara maari,' unofanira kufambawo sezvaakafamba iye." Ehe, hanzi hazvigone kuti titi nini, because vhesi rekutanga rati vanotungamirirwa nemweya ndo vana vaMwari. Zvikabva zvanzi nevhesi ramaverenga manje, hazvizoitewo kuti munhu afamba achiti, "Ndiri mwana waMwari, ndine mweya wake," asingateereri. Asingateerere. Hanzi panobva panetsa. Saka kubhalansisa nyaya iyi, John 4 vhesi 21 na23. John 4 vhesi 21 na23. Jesu akati kwaari, "Mai, nditende kuti nguva inouya yamusingazononamati Baba pagomo iri kana paJerusarema. Asi nguva inouya, nazvino yatovapo, yokuti vanonamata nezvokwadi vachanamata Baba mumweya nezvokwadi, nokuti Baba vanotsvaka vakadaro kuzomunamata." Vanhu vari kutsvagwa naMwari yezvino izvi, vateereri, vanhu vanonamata mumweya nemuzvokwadi. Vanhu vanoteerera, hanzi ndo vanhu vari kutsvagwa naMwari. NdiJesu aitaura nemukadzi muSamariya. Nyaya yavanga vaita kanenge kakupesana ndekekuti mukadzi uyu aiziva kuti Jesu muJudha, vanonamatira kuJerusarema. Ivo semaSamariya vane gomo ravo ravaikoshesa. Saka panga pari kuita nharo dzakadaro. Zvikanzi, aiwa, nyaya iri kutsvagwa naMwari ka, mweya waMwari hauuye zvichienderana nekuti uri panzvimbo ipi. Imi mapa masara, pastor, musabvumira. Hamusi kuziva zviri kuitika mazuva ano. Mazuva ano mweya mutsvene zvauri kuitwa, pastor, kana zvichitaurika, Uri kuitwa sei? unogona kunzwa kunzi, "Shamari, ningi paakabva kwakati akauya ane gift of the Holy Spirit." Ende vanenge vachitota kuita sokuti kune kwairi kunotorwa here? Ehe, kuita sekunge mweya mutsvene uri kunotorwa kana kuti kuNigeria. Alright. Ani mazviona ka? Saka ndopari kunzi naJesu nyaya yacho haidaro ba yemweya mutsvene. Alright. Haizi yekuti pagomo iri kana kuti paJerusarema. Okay. Kune pamwe pekutoti unogononzwa munhu achiti inini ndofanira kuti ndiwane mweya mutsvene, ndoda kurara ndichichema kuna Mwari mugomo. Ani mazviona ka? Saka nyaya yemweya mutsvene pastor ka, ine kakuconfusa. Saka muri kuona Jesu ari kuiswa tanura kuti aiwa, haizi nyaya ine chekuita kuti nemakomo nenzvimbo. Nemakomo, kuti mugomo rekwakati, kubako rekwakati, unonodzoka wane the Holy Spirit. Mweya waMwari unopiwa vanoteerera. Ora vanonamata mumweya nemuchokwadi. Chiverengai pekupedzisira munzwe, tinzwe kambo pastor. Mabasa 2 verse 37 na 39. Mabasa 2 verse 37 kusvika pa 39. Zvino vakati vachinzwa izvozvo vakabayiwa pamwoyo, vakati kuna Petro nokuna vamwe vaapostora, varume hama, tichaiteiko? Petro akati kwavari, tendeukai mumwe nomumwe wenyu abhabhatidzwe nezita raJesu, kuti mukangamwirwe zvivi, mupiwe chipiwa chomweya mutsvene. Nokuti chipikirwa ndechenyu navana venyu, navose vari kure, vanozodanwa naShe Mwari wedu. Vateereri, mweya mutsvene Mwari agara anotoda kutipa. Kutendeuka, munhu wobhabhatidzwa. Hanzi neBhaibheri munobva mapiwa the gift. Igift kungopiwa pachena. Hazvisi zvekutravhela kuenda kunyika iri kure. Hazvisi zvekurara munhu uchiimba uchichema kuna Mwari uchidaro. Maconditions aiswa pachena, teerera ivhangeri kana rasvika. Munhu wotendeuka, munhu wobhabhatidzwa, wobva wapiwa chipo chemweya mutsvene. Rambai muri pachirongwa, timbonzwa kambo. Tinomuchingamidza yavateereri, tichienderera mberi nehurukuro yedu. Ungazive sei kuti muchechi mune mweya waMwari? Toda kuenderera mberi ezvino zvatoita mufundisi. Yes. Ngatidzokei pana Mambo Sauro uya. Timboongorora zvishoma. Okay. Pane pfungwa yandinoda kuti tione yekuti mweya waMwari kana usipo, pane mumwe unenge uripo wetsvina. Tione mashandiro azvinoita. But tangai maverenga pana James chapter 2. Okay. James chapter 2 verse 10 to 11. James 2 verse 10. Nokuti munhu unochengeta murayiro wose akagumburwa kune chinhu chimwe chete, wava nemhosva kune zvose. Nokuti iye wakati usaita upombwe, ndiyewo wakati usauraya. Zvino kana usingaiti upombwe asi uchiuraya, wava mudariki womurayiro. Zvatoda kutoona apa iBhaibheri rikuti pakuchengetwa kwemitemo, Mwari anotarisira kuti ichengetwe yese yakadaro. Alright. Mitemo yaMwari yakawanda, but maybe for this discussion ngatingotora mishoma, mitemo ine 10. Okay. Mwari anenge achitarisa kuti tomboti iri 10 kudaro, inoda kuchengetwa iri 10. Alright. Ende Bhaibheri rabva rati ukatyora mumwe chete, watyora yese. Pandaidzidza nyaya yamambo Sauro iyi, zveshuwa ndakabva ndaona kuti pakutyora hwanika zvinolidha kunotyora mimwe. Mirai tingomhanya ipapo muone. Dzokorai vhesi iyaya iri kuna 1 Samuel 16 ka, vhesi 13 kusvika pa14. Samueri wokutanga 16. Vhesi 13 to 14. Ipapo Samueri akatora gonamombe ramafuta akamuzodza pakati pehama dzake. Mweya waJehovha akauya pamusoro paDhavhidhi nesimba kubva pazuva iro zvichienda mberi. Zvino Samueri akasimuka akaenda Rama. Zvino mweya waJehovha wakanga abva kuna Sauro. Mweya wakaipa wakanga watumwa naJehovha ukamuvhundutsa. Ehe, pabva mweya waMwari pana Sauro, vateereri, ndopabva pauya mweya wetsvina waimuvhundutsa. Ndopandiri kuda pekuvhunduka apa. Ndoda kuti muchitoona kusiyana kwemashandiro acho. Hatina hedu kuverenga ndima yacho. WaMwari unopa peace. Peace toti kudii? Peace unopa rugare, runyararo, kugadzikana. But umwe wacho uyu uri opposite unovhundutsa. Haugadzikane ba. Mukatotarisa muupenyu hwevanhu, mufundisi, vanhu havana kugadzikana, but vanenge vachiti vaudzwa nemweya. Saka umwe wacho usiri waMwari unovhundutsa. For example, makamboverenga here nyaya yepast yekunzi Jesu ari mubhoti, kwakamboita mafungu? Akapotsa anyudza bhoti aine vadzidzi vake. Akati kudii? Akati musatye. Munoziva here kuti dai uri umwe mweya ipo paya, waigona kutotaura chikonzero kuti sei kwe kwaita storm, kuti papa Satani angaida kukunyudzai, mungadai mapera mafa. Muri kuona zvinoitika? Kaitiro kaMwari hakasi kekuvhundutsa, kutyisa kuti munhu agare achingotya bedzi. Saka wakaipa manje, mweya wautsvina uyu unovhundutsa. Mirai muone zvenge zvaakuitika muupenyu hwaSauro. Handei pamberi muverenge munzwe pana 1 Samuel 28. Verengai vhesi 1 nevhesi 3 kusvika pa5. Samueri wekutanga 28, vhesi 1. Zvino namazuva iwayo vaFiristiya vakaunganidza hondo dzavo kuzorwa navaIsraeri. Akishi akati kuna Dhavhidhi, ziva kwazvo kuti unofanira kuenda neni nehondo, iwe navanhu vako. Vhesi 3. Zvino Samueri zvino wakanga afa. VaIsraeri vakanga vamuchema, vamuviga paRama, imo muguta rake. Sauro akanga abvisa panyika masvikiro navavuki. Zvino vaFiristiya vakaungana vakavaka misasa yavo paShuneri. Sauro akaunganidza vaIsraeri vose, ivo vakavaka misasa yavo paGiribhoa. Zvino Sauro wakati achiona hondo dzavaFiristiya, akatya, mwoyo wake ukadedera kwazvo. Muri kuona zvaakuitika paari? Akutya, achidedera. Asi mukadzidza mumashure, ane hondo dzaakatomboita dzaityisa, dzaanga ine peace. But ndenge rekuti paakushanda mweya wetsvina, angowo munhu ari kugara achidii? Achitya. Achitya, achivhundu. Amene hazviko here kwamuri vateereri kuti kune vamwe vanhu vokuti anenge achingovhunduka kuchingoedza bedzi, kasound kaanzwa usiku ari kuvhunduka bedzi, hope dzaarota kuvhunduka bedzi? Kutya chero kutya chese, bedzi. Chese. Chese chese, pastor. Ameno ndingashaya mienzaniso, but vari kuvanhu vakadaro, pastor, anenge achingovhunduka bedzi. Achingotya. Saka zvinoita mweya wetsvina ka, unoti ukakuvhundutsa, unokutyisidzira kuti uende kumwe kunhu. Paunonoenda ikoko futika, unovhundutswa futi. Muri kuona Zvinowedzerwa. Game racho zvainoita? Unotanga wavhundutswa uri one, zvokupa kutyaka, woti gandinobatsirwa kumwe ikoko, unovhundutswa futi. Saka Sauro hanzi anga ambouraya n'anga nevaroyi, but hondo yauya ari kuvhunduka. Verengai vhesi 6 na8 pana 1 Samuel 28. Samueri wokutanga 28. Vhesi 6 na8 kusvika pa8. Vhesi ya6. Sauro akabvunza Jehovha, asi Jehovha haana kumupindura, kunyange pakurota kana neurimi kana namaprofita. Ipapo Sauro akati kuvaranda vake, nditsvakirei mukadzi unosvikirwa, ndiende kwaari ndinomubvunza iye. Varanda vake vakati kwaari, tarirai, kuno mukadzi unosvikirwa paEndori. Sauro akazvishandura, akafuka dzimwe nguo, akaenda iye navamwe varume vaviri. Vakasvika kumukadzi usiku. Akati, ndivukirewo nomweya unokusvikira, undikwidzire wandichakuudza. Aenda kun'anga. Maona kwaazoenda? Ameno pastor, ndoda kuti muzoisa nemawedzi enyu kuti zvijeke. Muri kuona here kuti Sauro akaudzwa nemuprofita Samuel kunzi kusindimara Kwakafanana nekuvuka nekuroya. Ndiye anga ambobvisa vavuki nevaroyi achiri kuteerera. But kusindimara kwakabvisa mweya mutsvene waMwari paari, ndobva kwauisa mweya wetsvina unovhundutsa. Wazopedzisira wamusvitsa kuvavuki kwaamboudzwa nemuprofita uya. In other words, kuti chatanga chiri chivi chedisobedience. Paanzi uraya zvese, haana kuteerera. Kuteerera. Aita half obedience, akasiya kumwe. Ndobva panzi naJames, ukatyora 1, chenjerera, uchatyora yese. Iye watanga ari wekutyora, ndoungoti haana kuuraya zvese. But muri kuona here kuti ezvino izvi atozopedzisira akuenda kun'anga, nekuti mweya mutsvene waMwari wabva wabviswa. Kwaari. Chaakutungamira mweya wetsvina. Meno isai nemamwe mavara kuti muone kuramba achienda kuri wese kwaari kuita. Namamwe manzwi, zviri kubuda apa, vateereri, ndezvekuti ukaudzwa naMwari kuti ita chakati kana kuti usaite ichi, iwe woita chiri kunzi usaite chacho, uri kuzvibvisa pakufudzwa naMwari. Saka uchizviisa mudanga raSatani. Mweya yakaipa ndo inochitanga kukufudza. Mweya yakaipa kana ichikufudza, inokutungamirira kunowedzera pane zvisingadikwi naMwari. Exactly, unoramba uchienda kuri wese. Saka izvino tatomuona afanana nen'anga, asi zvakatanga kuri kusindimara. Chakamuurayisa chii? First Chronicles 10 vhesi ya13. Inotiyo, naizvozvo Sauro akafa nokuda kwokudarika kwake kwaakaitira Jehovha, vuye nokuda kweshoko raJehovha raasina kuchengeta, vuye nokuti wakatsvaka mano kusvikiro kubvunza naro. Ndo zvakamuurayisa, anga azoenda kusvikiro. Isaiah 8 vhesi 19 na20. Vhesi 19: Zvino kana vachiti kwamuri, "Bvunzai masvikiro navavuki vanorira nokuita seveseve," ko vanhu havafaniri kubvunza Mwari wavo here? Ko vanofanira kubvunza vakafa pamusoro pavapenyu here? Dzokerai kumurayiro nokuzvipupuriro. Kana vasingatauri sezvinoreva shoko iri, havangavi nechiedza chamangwanani. Saka pana Bhaibheri riri kuisa rimwe boka rine mumwe mweya, asi usiri mweya waMwari. Hanzi iboka rinobvunza vakafa. Uku hakuna mweya waMwari, uku kune mumwe wacho uku. Nevanobvunzira masvikiro. Pazotaurwa rimwe boka, pasta, ranzi vanorira nekuita zeze. Ndofunga kwamuri vateereri, vanhu vanorira munovaziva. Bhaibheri riri kuisa pachena kuti ikoko hakuzi kwemweya waMwari. But unfortunately, pastor, pane vanorira ndo pari kutofungwa kunzi pane mweya waMwari. Hamusati mambozvisangana here imi zvekuti muchitaura nemunhu kuti, "Ko handeika kuchechi?" Munhu oti, "Ah, chechi yenyu ine mweya here?" Hamusati mambozvisangana Aiwa, here? Zvakajairika. Vanenge vachirevei ipapo? Vanoda mweya ka iyo inonovaudza kuti zvakamira so, ndiri kuona kwauri kuenda mangwana zvakadai, inovavukira. Inovavukira. Iwoyo ateerera hauzi mweya waMwari. Mweya inokuvhundutsa iya, "Ndiri kuona gomba kumberi kwako, ende ndiri kutoratidza kuti pane mweya wangu asimuka, pane varida kuti usaroorwe, pane varida kuti usaite mberi." Unogara uchingovhundutswa chete. Wopedza mweya iwoyo kune vanorira vaya, hanzi hakuna mweya waMwari. But chakakoshera nyaya yatiri kudzidza, pasta, toda kuitarisa ari mazuva ano ekupedzisira. Sei zvakakosha kuti uzoti apa pane mweya waMwari? Verengai Zvakazarwa 16 vhesi ya13 na14. Zvakazarurwa 16 vhesi 13. Yes. Ipapo ndakaona mweya yetsvina mitatu yakaita samatafi ichibva mumuromo weshato, nomuromo wechikara, nomuromo womuprofita wenhema. Nokuti ndiyo mweya yakaipa inoita zviratidzo, inoenda kumadzimambo enyika yose kuvakokera kukurwa pazuva iro guru raMwari wamasimba ose. Saka maverenga vhesi iri, pastor, ansai mubvunzo wangu. Are miracles a sign of the presence of the Holy Spirit? Tangai maisa mubvunzo wacho muShona, moupindura. Mubvunzo wamufundisi uri kuti iwo mashura nezviratidzo ndizvo here zvinoisa pachena kuti pane mweya waMwari? Yes, chipindurai. Mhinduro, sekubuda kwazviri kuita mutsamba rataverenga iri, iri kutoti mumazuva ekupedzisira mashura nezviratidzo zvichawanza kuitwa nemweya yakaipa. Mweya yetsvina. Mweya yetsvina. Thank you, ndo zvabuda ipapapa. Hativerenge futi Zvakazarwa 13 vhesi ya13 na14. Zvakazarurwa 13 vhesi 13 na14. Yes. Chinoita zviratidzo zvikuru zvekuti chinoburutsa moto unobva kudenga panyika pamberi pavanhu. Chinonyengera vanogara panyika nezviratidzo zvachakapiwa kuti chizviite pamberi pechikara, chichiti kuna vanogara panyika kuti vaitire chikara mufananidzo, chiya chakanga chiine vanga romunondo chikararama. Pfungwa yandiri kuda apa iyi takamboidzidza kuti chiri kutsanangurwa apa kuitwa kwemamiracles mumazuva ano ekupedzisira. But muchiprofita ichi Bhaibheri rakaviga imwe nyaya yakakosha yaraiziva kuti inenge iriko mazuva ano, inomisleada vanhu kuti vafunge kuti apo pane mweya mutsvene waMwari. Nyaya iyi yataurwa ichinzi chinoburutsa moto kudenga. Takambodzidza chimwe chikamu chacho. Saka toda kuona muBhaibheri pamwe panoita kunge mweya wakaburuka kudenga. Pangangodaro pari kuhwandirwa vanhu naSatani kuti vamhanye vachifunga kuti uku kune mweya waMwari. Handei pana Mabasa 2. Pane nyaya yakaitika ipapo yepaPentecost. Endai pana Mabasa 2, Pastor. Ndoda kuti muverenge vhesi 1 kusvika pa4. Mabasa 2 vhesi 1. Zvino zuva rePentecost rakati rasvika, vakanga vakaungana vose pamwe chete panzvimbo imwe. Pakarepo kutinhira sokwemhepo inovhuvhuta nesimba kwakabva kudenga, kukazadza imba yose mavakanga vagere. Vakaonavo ndimi dzichiparadzana dzinenge dzomoto, ndokumhara pamusoro woumwe noumwe wavo. Vose vakazadzwa nomweya mutsvene, vakatanga kutaura nedzimwe ndimi pavakapuwa napo nomweya kureva. Saka Bhaibheri pariri kuti chinoburutsa moto kuti chinyengere vari panyika, Bhaibheri riri kuedza kuti denha kuti endai munoverenga pakamboita kunge moto waburuka kudenga. Saka musi wePentecost, vateereri, moto wakaburuka dziri ndimi, ndobva wamhara pamusoro pevadzidzi, ndobva vatanga kutaura nemamwe malanguages nedzimwe ndimi. Saka Bhaibheri kana richiti zvichadzokororeka kuti vanhu vanyengerwe, kureva kuti parida kuburitswa kuti pachaita nyaya ine chekuita nendimi yonyengera vanhu vachifunga kuti pane mweya mutsvene waMwari. Ndoda kuti pajeke, Pastor, kuti dzinonzi ndimi neBhaibheri malanguages chaiko ariko panyika. Vanhu vasazoti panotaurwa zvisinganzwisike vofunga kuti ndo ndimi. Kondinyai pana Mabasa 2 vhesi ya6 mosvika pa11. Mabasa 2 vhesi 6. Yes. Zvino kutinhira uku kwakati kwanzwika, vanhu vazhinji vakaungana vakakanganiswa, nokuti mumwe nomumwe wakavanzwa vachitaura norurimi rwake. Vakakatyamara vose nokushamiswa vachiti, tarirai, ava vose vanotaura havazi vaGarirea here? Zvino tinogovanzwa seiko mumwe nomumwe norurimi rwedu rwatakaberekwa narwo? VaPatia navaMedhia navaErami navanogara Mesopotamia neJudhia neKapadhokia nePondo neAsia neFrigia nePamfiria neIjipita namativi enyika dzeRibhiya dziri pedyo neKurini, navaeni vabva Roma, navaJudha navaproseraiti, navaKrete navaArabhia, tinovanzwa vachitaura nendimi dzedu mabasa makuru aMwari. Manzwa here malanguages ataurwa neBhaibheri? Raita shungu kutaura so many nationalities. Saka chakashamisa vanhu musi uyu, Pastor ka, vakashamiswa nekunzwa language yekumusha kwavabva ichigonekwa nevarume vekuGaliri Vasina vavaiziva kuenda. Kuti havana kuenda kuchikoro. Batai chinhu ichi. Vakashamiswa nei, Pastor? Vakashamiswa nekunzwa. Zvatokwana. Ndoanza yandiri kuda. Vakashamiswa nekunzwa. Kuimimi sei vateereri muchishamiswa nekusanzwa? Ndokuti Vanhu vateereri vedu dzimwe nguva, Pastor ka, vanofunga kuti pane mweya waMwari ka ndepataurwa zvisinganzikwi. Mapabata ka? Ndimi dzemubhaibheri, vateereri, dzinofanira kukushamisa uchitonzwa kuti ilanguage. Ndo zvazviri izvi. But mumazuva ano ekupedzisira, Bhaibheri riri kuisa pachena kuti vanhu vakawanda vachakunwa vomhanya kune mweya yetsvina. Zvinenge zvichiitwa nemutoo upi? Kunenge kuchitaurwa ndimi dzisiri idzo dzemubhaibheri. Saka vanhu vobva vafunga kuti ndo pane mweya mutsvene waMwari. Verengai vhesi rekupedzisira tioneke, vateereri, Pastor, pana Matthew 7 vhesi 21 to 23. Mateo 7:21. Havazi vose vanoti kwandiri, Ishe, Ishe, vachapinda muushe hwokudenga, asi unoita kuda kwababa vangu vari kudenga. Vazhinji vachati kwandiri nezuva iro, Ishe, Ishe, hatina kuprofita muzita renyu here, nokudzinga mweya yakaipa muzita renyu here, nokuita mabasa esimba mazhinji muzita renyu here? Zvino ndichavaudza pachena, handina kutongokuzivai, ibvai kwandiri imi vaiti vokusarurama. Saka vanotungamirirwa nemweya waMwari ndivo vana vaMwari. Ava chiri kuita kuti vazonzi pakuguma kwenyika handikuzivei, kuratidza kuti havasi vana vaMwari. Zvoreva kuti mabasa esimba avaita avari kubvunzaya kuti inga takaita deliverance, inga takaita maprophecies, inga takaita mabasa makuru esimba, hanzi vachanzi ibvai handikuzivei, kuratidza kuti mumwe mweya wangu uchishanda usiri mweya waMwari. Ngatipangwarirei ipapo. Pane mweya miiri, mumwe wacho mweya wetsvina, iwoyo unogona kuitisa sezvabuda zvese muchidzidzo. Pamunooneka vateereri, vakurudzirei vajoine mawhatsapp groups aya kuitira kuti zvive nyore kuti vawane zvidzidzo zviri kumashure. Tinotenda vateereri nekuva nesu muchirongwa. Zvidzidzo izvi nezvimwe zvakamboitika kare zvakapindura mibvunzo yakawanda. Tinogona kuzviwana zuva rimwe nerimwe kuburikidza nekuenda paYouTube, mukanotsvaga Second Coming of Christ kana kuti Pastor Rwodzi and Pastor Betera, munozviwana zvidzidzo izvozvo. Kana kuti munogona kuumba magurupu emaWhatsApp. Kana maane gurupu renyu, mokumbira mopota muchitumirwa chidzidzo zuva rimwe nerimwe segurupu muchikurukura. Mwari vatitungamirire. Kana pangaita mubvunzo kana pamwe pamungada kuti tibatsirane, tibatei panhamba dzinoteera: 0774 651 181, 0774 651 181, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Uya mweya wakachena, mundikomborerei kuti moyo wangu ucha kukudza nguva dzese. Ndidzidzise nyikukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara. Ndauya kune mitenzi, munozondibatsira. Ndinosimbira kunemi, mundisvitse kumusha. Jesu wakanditsvakisa, ndanga ndiri mufambi, mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri. Ndakashira mutsa wenyu, ndinomuitirei? Ndipenyi kunaka kwenyu, ndosungirwa.